Rolivuwa chederafiwa yatuse avana Brasho, tindas, tindas, yeah, tindazi, matinda kupenda pamba ndika mamwarumo, brasho rimwe iro, isha, unazode, bata ndoshaika, amboriona we brasho rimitire vanhu vamwari, konda unazana kutora, yeah. Hey, brush, tindas, yeah, la. Zviwitsi zviripika nai Mwari. La. Tira kupa chiwitsi. Chiwitsi ndo chaunoda kusvisvina. Urye wagona iwe. Clap. Nasu wakasuwa. Zikojivuwa. Kujipende. Tukatopendiwa. Zikojivuwa. Iwe zvokwadi zvinofadza bhodho guru dapo pavapopo aitorazviiti kusanganisa papendi yeah guys ndambobika nhasi ndati ndamboda kubikira pano ndounimbiridza mapwa here ndikati ngavatora ndina kuti makadiko machoroni isari matasana ndamitarisa zvino madzini chivenkona chitipaizve imi maugwirana neekera toda kubika isu toda zhara takwani wezidana vapindasikaunetaneta machoroni woneta kanini uyu mwana hadi zvake mvura haidi tazogara tiri kubirodhishira satosanganisira neripi ipapo apo vafanira vakuisa magirazi ayo asara kodiri kudira mvura makuseni jujeti yako unoida zvako tazogara zviri guys for the people zvinhu zvacho zvasanga iyi ndio tebho yedu tati no asi tambobikira pamba pana savululu hati zviiti zvekuti tizongobva pano asina mbogarwa tichibikira tichibvisawo mhepo chifuridzira mumbosiya mabikirawo pasi pemuti pano pachapamwe ndo pachabikirana nokuti apa tachati ndo pachabikirapo saka tatiga timbobikira pano timwe tiri pano nana maiguru vanoziva chikaranga chavo hazvina basa asi tadi isi tambopabikirawo because hakuna munhu anga achigara pano hakuna anga achipabikira saka tatina maiguru aiwa zvigoita here katibikire chingwa chedu ichi mapopcorn edu ndira kupopa mapopcorn tomwa tii yedu negaba redu rebhinza saka apa ndatiga tipokuratidza yeke ichi chinonzi chibhurasho chinonzi uchibata chibhurasho aya anonzi matindas aya anonzi machi chibata tindas tichiita kuti tirekere tependi yedu iri apapapapo iyo mabhaketi edu maviri ayo takupendi mabhaketi edu maviri ayo ndo atinawo sadamira tigoda sei tigoma mikisa baba mukuru nhasi basa ikokoko
Wambomwawo tinesu zvokwadi kusvika tainda. Vakanibata neruoko runezimba, vakanibata neruoko runezimba, vakanibata neruoko runezimba, vakanibata neruoko runezimba, vakanibata, vakatibata, vakatibata neruoko runezimba. Vakaivaka, vakaivaka, vakaivaka neruoko runezimba. Vakaipedza, ivo vakaipedza, vakaipedza neruoko runezimba. Vakaipedza, ivo vakaipedza, vakaipedza neruoko runezimba. Vakaipedza, vakaipedza, vakaipedza neruoko chikari. Vakaipedza, vakaipedza, vakaipedza neruoko runezimba. Vakaipenda, ivo vakaipenda, vakaipenda neruoko runezimba. Vakaipenda, ivo vakaipenda, vakaipenda neruoko runezimba. Vakaivaka, ivo vakaivaka, vakaivaka neruoko runezimba. Vakaivaka, ivo urai. So zuro ndakambotaura ndikatsanangura kuti pane munhu akati indoda kublesa madzimai ose akange achiforoma zvidhina dhei rekutanga, dhei rechi2 kusvika maita sei mazopisa zvidhina. Saka ni zuro rakazonga udzoka, saka vauya makuseni tikati angatimbomira ita discussion katina ndikwanisi kukurongerai kuti mari iyi moishandisa sei. Munhu uyu uri kuzhe kwenyika kwake kwaari kokoko kuamerica, yakabva kuamerica mari iyi ndiye wakakupai segurupu. Akati chi ndikutambidzei, sani handizivi kuti ndotambidza maiguru mozotambidzani, maiguru chiuya mutambiri ndimunozova muchatambidza $75 handiti. Then gogo vaye vamakamboona vachipurudza stereki, pane munhu akanipa futi $5 yavo. Gogo havapo, vakaenda kupi, vari kurufu. Tambidza futi maiguru $5 yacho iyoyo kuitira mangwana uzonzi chino takupa mari asi haina kusvika. Ivo ndo vanodhisaidha zvavada kuita nechi nemari. Handisi ndi kuvaudza zvokuita because vadhiskasa vega zvisinei neni mukati mazvo. Hamozviona imari ipi maiguru 50 iyo 20 25 yaita chi $75 ndegurupu remadzimai ese chi 16. Amen. Mbuya vana vari pano nhasi long time vanga varova. Mbuya murosai vanhu Machero mangwanani nevhenda makadichi urini vatu manga makaendepi? handaenda kuchamasvishi. Saka ndati kuna maiguru inazvigoni kuti tigobva pano shuwa ava mbuya tisina kuvaonawo tichivaoneka madhirama but pamutemo ndofana kuvaoneka gogo vose vevazukuru. Saka ndaitovatsvaga vhiki rese ndikati mukavaona muvaudze kuti ndofana kuvaoneka, handizodi kuti vazotamwa kuti vanhu vaya vakaenda vasina kundioneka sei. Ndokuchibva ndati kuna maiguru zvakare madzimai I think zvakanakawo kuti vachionawo zvidhina kuti zvavakaforoma zviya imba ndo zvayakazobuda izi pane kungoti tinde teitaita vanhu vasina hunhu ine meri. Handiti chi rolivuwa childe rafiwa yatuse ya vana unozotenda mari atakapiwa
tonotenga madrinki, totenga nehuku, togocha tichifara neimba iyi yakavakira vanin'ina vedu iyi. Tatenda zvikuru matapasa. Musakanganwe vana ava, muye uchida uchivavona futi. Tatenda zvikuru. Rukotenda cherede rafiwa yavadhuru vanga na madhiringi nendikotenda ndu ngavanza ndikorivuwa ndu zvore mumba oraiti ehe saka ndikorivuwa unopapera vana vamwananga yapera zveimba yapera muchitiza handisati yakapera muchidai iwe wauchi kuvata ndichivuya pano imi maiuya makuseni ndakabata taipesana ndapinda ndaenda kudhoro maipinda muchida kudoro muchiyeke saka ikono yakupendwa mndu yofatiwa naisa namafastere naita namavhoti ndikopfa ndichikozvilivuwa ngamanda uri noita mushumo namabhilidhi andiyavalivuwa uri vofata ndizvone ndiyonaka kozvivona auna nduyo makasanei nandikolivuwa ngamanda chizoiteya pano ni mudzini wa siporo khavana va siporo vana va siporo vofaterwa ndu vana va siporo vadodzura zvaude ende na mvura aipanganiwe ndikovona ndichikozvilivuwa ngamanda tizoita mabhilidha nesheroni voita zwithu zvavudi ngamanda navo vachituwa navo ni vadowana murare ngadzina la jeso muraro ngadzina la jeso anirikambera vona ndivone ngamato rivone ngama murena rikombera vona rivone ngamato Ndiye murena wanga. Right. Takapuwa $5 zenyu. Ameno ndiyo ere. Kaja yawandisa. Yoy. Sa gogo azikuwa zvakanaka. Handimbozviona manje. Right. Zvinhu zvamakandituma zvendasvitsa. Zvakuzonzi mari yaningi handidi. Ndizvo zviripo.